muri Zimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai vatapinda messages edu tadzoka takakubatirai message edu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri elder vekuchurch, ndakaendawo kuDoek ende ndoda kukuudzai zvose izvo zvakaitika patakaenda kuDoek zvandakaona uye zvekare nevision yandakaratidzwa ipapo patainge tiriko kupicnic iyo yakaitika kuno kuCapetown. Ende ndoda kungokuudzai kuti vazhinji vakadzi vamunoona vachienda kumaDoek chavanenge vasingatozvizivi ndechekuti vazhinji vacho vanenge vakabatwa nemweya wekuva rebellious kuvarume vavo, kana kuti munhu anenge ari a single mother, so anenge angova rebellious achiti iye anoda kuzvipa freedom. Sezvakaitika kwandiri, ininiwo ndakaroorwa mukoma apo pandainge ndichiri ne18 years. Handina kumbogara ndaita freedom kuzonosvika murume wangu achizoshayika. Saka mushure mekunge murume wangu ashayika ndo pandakatanga kuitawo freedom kuenda kwandinoda uye zvekare kuita zvandinenge ndichinzwa kuda. Murume wangu he was very religious, too religious, zvekuti ndainge ndisingatotendedzwi kana kutobuda ndichitofamba ndiri ndega, kana kutopfekawo kana mashorts kana pamba ndainge ndisingabvumidzwi, kana matrousers. Ndiri mudzimai ndine makore 53 years ekuberekwa. Izvi pazvakaitika mukoma, mwana wangu ainge achiri ne23, pari zvino mwana wangu uyu ava ne26 years ende akazviparadzira marriage yake, zvinhu zvandakatoratidzwa kuhope mushure mekunge tatanga kuronga tichiti tikuda kuendawo ikoko kuDoek picnic yakaitika muCapetown. Iwo ndiyo confession yangu, and I hope kuti zvichakwanisa kubatsira vamwe vanenge vachida kuzoenda kumaDoek. Kana uchienda ikoko, enda but ziva kuti uchanosangana nevamwe vanhu vanenge vaine mabackgrounds, vachibva mumabackgrounds akasiyana siyana, ende kazhinji kunowanzo kuzara vakadzi vaya vanenge vachiita zvemamarine spirits, vemanjuzu vaya vanenge vachiti patiri tine mweya yemanjuzu. Saka iwewe semunhu anonamata uchasvika muenvironment inenge iine vanhu vakadaro, saka dzimwe nguva zvinokwanisa kuzokukanganisa. Ndosaka muchingonzwa zvichinzi zviri satanic. Iyo Doek hapana chakamboipa pairi, but now iripo ndeyekuti vazhinji majority yevakadzi vauchange uchizonosangana navo ikoko vanenge vachiita zvemamarine spirit, vanenge vachibhilivha mazviri mune izvi zvemanjuzu. So inini nemwana wangu mukoma, mwana wangu uyu ainge agara zvake achishanda muCapetown. Mushure mekunge murume wangu ashayika, mwana akabva achizoti mama chibvai kuJoburg. Ndokubva ndachizobva kuJoburg ndikatanga kugara muCapetown nemurume wangu. Tainge takatanga kabusiness kedu uye zvekare mapepa emunoti nawo. Mwana wangu uyu akazotopedza chikoro chake muno muSouth Africa. Saka akabva anditi mama, ndinoda kuti muge muchigara kuno kuCapetown because kuJoburg munenge muri mega, even though muJoburg muine hanzvadzi dzangu. So then that was when apo pandakabva ndachizobva muJoburg ndikatanga kugara muCapetown. Saka akabva achizondiudza kuti muCapetown munogara muchiitwa ma-events akasiyana siyana, ma-women's events avo anenge achirongwa nevakadzi vekuZimbabwe. Akabva achizoti kwainge kuine imwe iyo yavanoti Doek yandainge ndisingatombozivi kana kunzwisisa. Akandiudza kuti it is just going to be a wholesome day, food, pictures, dancing and bonding with other women. You just need to relax. Akanditi mama, you have been praying and fasting all your life. It is time for you to enjoy your life. Mukoma ndainge ndisingatodi kuendako, but sezvo ndakuudzai kuti I am a woman that had been feeling lonely all of her life, and I had been tired because of this journey that I have been walking or being forced to walk with my husband. Even though ndiri munhu ari very social, my husband was never social. So inini nemwana wangu takaenda tikabva tachizonotenga madress. Tainge takanzi munhu wese anenge achifanira kuti ainge achitenga dressing rinenge riri deep royal blue. Then we bought our matching dresses, uye zvekare taifanira kuti tinge tichizotenga nemadhuku edu. Mukoma, we really looked so beautiful. Saka the venue yakaitirwa
table view, and kwainge kuine vakadzi vakawanda maZimbabwean tose tainge takapfeka zvainge zvakangofanana. But what I saw was that a lot of these women vainge vachinwa doro nkomanashe. Everything that was happening there, it was very wild. Vanhu vachitamba, kutorwa mapicture, and the music that they were playing aingova amapiano, zvinhu zvandainge ndisati ndakambojairira. Saka ndakati ndaenda kutoilet. That was when pandakangoita sort of like a vision. Ndakaona Satan uyu ndakamuona ari munhukadzi. I had a vision ndiri mubathroom. Ndakamuona Satan ainge akamira pakati pevanhukadzi vose vainge varipo paevent ipapo. Then akabva angonditarisa akaseka, and everything just disappeared in front of me. Midway through the event, mkomanashe ndo pandakaona umwe mukadzi uyu iye ainge ari wekugana. Mukadzi uyu akabva achizotanga kutaura. She took the mic from the DJ and she was like, "Ladies, you need to close your eyes and feel your feminine power." Ndo zvaakataura. Mukomanashika, that is very dangerous. You will be playing around with spirits that you do not know. There is a goddess in you. Ndo zvaakataura. Akati, you need to release that goddess that is in you. Mukoma vamwe vanhu vanokwanisa kusazvinzwisisa, but that sentence that she said, it says a lot about Doek and Slay. It is all about giving women power. And when women have been given that power, rebellion will follow. Sezvandakazoona zvava kuitika kumwana wangu. So mkomanashi ipapo, that was when I realized kuti this was not just a party, but it is something that is religious. But ndainge ndava kutonakidzwa nazvo. Mwana wangu iye agara zvake anonwa doro, zvinhu zvataiziva nababa vake, but will just ignore. Akauya kwandiri mwana wangu wandichati kudzi, akabva anditi, "Mama, you are now already complaining because ndainge ndava kuti ndikuda kuenda kumba." This was after vamwe vakadzi avo vainge vakagara padhuze nepatainge takagara. Mukadzi uyu mukomanashe vakatanga kungomudira mvura, vachiita zvavo zvemanjuzu mukudhaka kwavo. Mukadzi uyu mukoma, she started rolling on the grass as if ainge ava nyoka. Ndakangoti zvimwe kuda rainge riri drama, but akatanga kuti ini ndiri wekumvura, vari kundidaidza kani vekumvura, ndidirei mvura. Mukoma, ndo pandakadaidza mwana wangu ndikati ini zvepano handichazvikwanisi, ndava kuenda kumba. Saka kudzi akangotanga kungoseka akati, "Mama, idrama kani, hamusi kuona kuti vanhu vari kufara here? You always take things too far each and every time." But my spirit, kukudza ichokwadi, was unsettled. Akandipa doro, savana ndo doro randakatanga kunwa. Akanditi, "Mama, chingonwai zvishoma." Mushure mekunge andipa doro kuti ndinge ndichimwa, that was when I felt settled down. But to tell you the truth, mukoma, zvose zvainge zvichiitika ipapo ndainge ndatozviratidzwa namweya mutsvene kuti this was not a holy gathering, nekuda kwekuti paine vakadzi vakawanda vanoita zvemanjuzu. So usiku hwacho ihwohwo tadzokera kumba, ndo pandakatanga kuita manightmares. Ndakarota ndiri kokuya uko kwatainge taita our picnic, but ndakaona kuti ndainge ndava pasi pemvura, uye zvekare painge paine vakadzi vainge vakawanda vainge varipo pasi pemvura. Zvekare ndakarota mwana wangu ndakatomurota achitoudzwa neimwe nyoka yemumvura kuti ini ndini murume wako, uri kufanira kuti unge uchiramba murume wako. Saka pandakati kudzi huya kuno, uri kutaura nenyoka iwe, wakamboona kupi nyoka ichitaura? Akandi-ignore, akatondifuratira, akatotanga kutofamba nevamwe vakadzi vachipinda mugungwa. Even though tainge tiri mugungwa, but painge paine rimwe gungwa iro rainge riri pasi pemvura. Saka ndakabva ndatanga kuchema, ndikabva ndaona ndarasirwa kunze kwegungwa. Saka hope dzose idzo dzandainge ndichirota, zvinhu izvi zvakazotanga kuitika. Mwana wangu akabva achizotanga kuchita murume wake akabva achizondiudza kuti ndo zvainge zvava kuita mwana wangu. Mukomanashi, mwana wangu ava very rebellious, zvekuti kunyange ukataura naye haatombokuteereri. Iye anozongondipawo respect semubereki wake, but akasvika pakuparadza marriage yake. Mwana wangu ava kutoita zvekutopinda mumabhawa, ende ndakatomutadza. Mwana wangu mukoma
ava kutoita izvozvizvi zvemanjuzu. Kana ukaenda kuapartment kwake kwaanogara, you can sense kuti munenge muine this other spirit, an inviting spirit inenge irimo muapartment make. Uye zvekare, when you look at the clothes that she wears, anongopfeka zvinongopenya chete, and she is proud kuti iye ava kuita zvemanjuzu. Akabatana neimwe hanzvadzi yangu, sekuru vake vakaenda kuZimbabwe in secret. Saka sekuru vake ava munhu wandanga ndagara ndisingawirirane naye, because iye anoita zvechivanhu in which handibhelieve mazviri zvinhu izvi. Vakatorana vakaenda kun'anga. Mwana wangu akaenda akanoitirwa dinner party, because ipapo painge pachinzi kuti ange achiitirwa dinner party zvinenge zvichida amai vake nyakumubereka varipo. Saka paakaona kuti ini handiwirirane nazvo izvo zvaava kuita zvemanjuzu, ndipo paakabva achizotorana nehanzvadzi yangu. So hanzvadzi yangu yakaenda ikanomira pachinzvimbo changu saamai vemwana wangu, akaitirwa bira rake remanjuzu. Dzimwe hama dzake dzainge dziriko, because anadzo hama dzake mamwe madzitete ake avo vanobhilivha mazviri. Saka zvinhu zvose izvi zvakaitwa ini ndisipo. Paakadzoka mukomanashi ainge ava kusatonzwisisa zvachose. Murume wake aiuya kwandiri achiti, mama, zamaiwo kuti munge muchitaura nemudzimai wangu, because mudzimai wangu ndinomuda, but iye ava kurakidza kuti nezvangu haachandidi. Mukomanashi mwana wangu uyu ndichitaura nemi kudai, ndinoona sekunge achatobuda muno muSouth Africa. Anochinjanisa varume, especially varungu avo vekuGermany. Ameno kuti andi-introducer kuvarungu vangani vanenge vauya kuno kuSouth Africa sematourist, and anenge achitonditi, mama, murungu uyu ari kuti ari kuda kundiroora. And varungu vose ava iye akandiudza kuti vanodaidzwa, vanounzwa kwaari hanzi nenjuzu dzake idzodzo dzava kumutevera. Hanzi vamwe varungu vacho vanoita zvekutodaidzwa kubva kuEurope, murungu otouya kunoku kuAfrica kuti ange achizongosangana nemwana wangu. Saka zvose izvi mukomanashi zvakaitika nekuda kwekuti takaenda kuDoek and Slay, ende pose pazvainge zvoitika ndichitoona kutoti zviri kukonzereswa nei. Pandaiudzwa kuti mukaunamati, asi mukoma ndaiti kana ndiri kuhope, kana ndiine hope idzo dzandinenge ndichirota ndichinzi mukaunamati, ndaingotanga kungonzwa ndichipera simba, ndobva ndati ndichazonamata kana mangwana, kana kuti kana ndamuka. Zvino ndaiti kana ndanzwa nhungo kudaro pandinenge ndanzi muka unamate, ndo pandaibva ndachizorota dzimwe nguva ndichidzipwa nevakadzi vaya, semukadzi uya uyo wandakaona uyo achizvongonyoka, ainge achizvongonyoka achiti iye ainge achidaidzwa nevekumvura achiti ndidirei mvura. Ndiye wandinowanzokurota mukadzi iyeye pose pandinenge ndichinzi mukaunamate, kana ndikangonzwa kupera simba anouya kwandiri. Saka ichi ndo chokwadi mukomanashi, ndo zvose izvo zvakaitika patakaenda kuDoek and Slay nemwana wangu. Let me be clear, Doek and Slay ine handifungidziri kuti it is satanic, asi nhau iripo ndeyekuti paunenge uri ikoko uchakonekta nevamwe vanhu vanenge vaine mweya yavo, especially vaya vanoita zvemweya yemumvura. Ende zvinhu izvi zvinozokonzeresa kuti usvike pakuzviparadzira marriage, zvekare unge uchizova mukadzi anenge ari rebellious. Vakawanda vakadzi vandakaona kupati ikoko vaitoti ivo vane mashavi enyoka ari pavari. Vamwe vainge vachitoti ivo they are princesses, nevamwe vaizviudza kuti maqueen, but vari maqueen emumvura. Ende vazhinji vacho vanotoenda ikoko kumaDoek and Slay kuti vange vachitsvaka vamwe vakadzi avo vanozojoina mune zvinhu izvozvo zvemanjuzu. Ndakatomboedza mukoma kunamata, and I fasted for 21 days. Mukoma ndine hope idzo dzandakarota dzichiri kundinetsa kusvika pari nhasi. Pandakati ndava kufasta ndakatanga kurota matatya awa akauya, ndokubva ndatanga kumadya ndichita zvokumanikidzwa kuti ndinge ndichimadya matatya iwawo. Ndakaramba ndichingotsanya, asi mukoma dzimwe nguva ndaitomboziya zvekutofenta, yeti ndiri munhu
ainge akajaira kutsanya kweupenyu hwangu hwose nemurume wangu each and every week. Taitozvipa mazuva ekuti tinge tichitsanya. Saka 21 days kwandiri it was nothing, but ipapo mukoma ndakaita sekunge ndainge ndichiri kutodzidzira kutotsanya kwacho. Ndaitombofenta even though ndainge ndisingatsanyi day and night, nekuziya kuma 10 AM ndava kutoziya kutofenta ndichinzwa kuda kudya, asi ndakashingirira for 21 days. Mukoma nashe zuva randakapedza kutsanya pandakaenda kumba kwavamufundisi ndikanonamatirwa, usiku hwacho ihwohwo ndakarota ndichirutsa matatya ose awo andainge ndarota ndichidya musi wandakatanga kutsanya. Ndo zvakaitika izvi. Saka kune vakadzi avo vanenge vachida kuzoenda kumaDoek and Slay, ndinongoti tangai manamata, but you need to be careful, especially paunosangana nevamwe vanhu vakasiyana siyana avo vaunenge usingazivi kuti background yavo yakamira sei. As painful as it is kune vamwe vanoorganiza mashows awa, but hakuna chinhu chinongotrenda chobva chanzi chinenge chiri spiritually safe. Ndo zvandataura izvozvo, and anenge aine nzeve dzekunzwa ngaanzwe. I still love my daughter, but mwana wangu atova mhuka yemusango. Mukoma nashi mwana wangu uyu akatombowana umwe murume ainge achida kumuroora, but murume iye akasvika pakuya kwandiri akati, mai, mwana wenyu ndinomuda, but what I have discovered pamwana wenyu is ndiri kuedza kuda kutora mhuka yemusango ndinge ndichiita chipfuwo chepamba. Zvinhu zvakadaro hazviitiki. Mashoko iwawo aakandiudza ndakatomanzwisisa kuti mwana wangu yatova mhuka yemusango, and iye ava kutongonakidzwa neupenyu ihwohwo hwaanorarama. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndine maspiritual attacks awo akawandisa andakaita ini achikonzereswa nevamwe vakadzi avo vava mafriends nemwana wangu vanoitawo zvemanjuzu, especially ipapo pandakanzwa zvichinzi mwana wangu akanoitirwa bira. Ndine vanhu vakawanda vandakati ndainge ndichida kusungisa, uye zvekare vamwe vandaituka pamafoni. Saka vose vandaituka vaya pamafoni vainge vachiita zvemanjuzu vaitondiudza kuti aiwa, tukai zvenyu but muchationa kuhope. Zvechokwadi mukoma, ndairota ndichirohwa ndichidzipwa nevanhu vamwe vandainge ndisingaoni zviso zvavo. Pano mumwe mukadzi uyo iyeye injuzu chaiyo, ende atori neutsinye. Mukadzi uyo aiuya onditora mukoma, obva anondinyika musoro wangu mumvura achinditi, toda kuti unge uchifa. Ndichitonzwa kutoti panapa mweya wekufema wava kutoenda, obva achizongoridza mhere, obva anyangarika. Pandaizopepuka mukoma, ndaiona mumba muine chimwe chaedza chobva chatonyangarika. Ndo zvakaitika izvi nezvimwe zvichiri kuitika. I'm still trying to pray for my daughter. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu amai elder avo. Wakamboendawo here kuDoek and Slay? Une zvawakasangana nazvo here, zvimwe zvausinganzwisisi? You can come to my inbox and share with me your own side of the story. Ivo vari kuti mwana wavo akatozviparadzira marriage yake mushure mekunge vaenda hanzi kuDoek and Slay yakaitwa kuCapetown. Hanzi mwana wavo iko zvino anodanana nevarungu. Ikoko vanoti vakasangana nevakadzi vamwe vanoita zvemanjuzu, vamwe vainge vachitobudirwa nemashavi acho ekumvura vachidirwa mvura. Hanzi ndo zvimwe zvakashatira maDoek and Slay. Hanzi vazhinji vakadzi vanoendako vanoita zvemanjuzu. Saka iwo kana uri munhu anonamata, paunoendako ikoko hauzivi kuti uchanosangana nemunhu akaita sei. Do you believe mazviri kana kuti kwete? Wakambosangana nazvo here? Do you believe kuti zvemaDoek and Slay zviri right? You can come to my inbox and you can tell me your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.